Right, mastreets social media manoswera njiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, dzimwe nyaya dzacho tiri kutoita tichidzifambira vazukuru nekuti dziri kutotora kunetsa. Handiti kuzvipatara zvikuru zvamuno munyika yedu yeZimbabwe nezvimwe zvipatara zvese zvakatekeshera mune strike irimo vazukuru. Vana chiremba nana mukoti aiwa vari kuti zvoni aiwa tigone kupfuurira kuenda mberi nebasa kana tisati ane zvikwanisiro zvekuti tinge tinoshanda zvakanaka, kana tisati ane mariwo inogutsa yekuti kana tichibuda tichienda kumabasa aiwa tinenge tadyawo tamwawo tii nechingwa chine mazai. Handiti asi ndisanda kuzivisa nyaya izvi zere usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo to subscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Nditoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira. So vazukuru sekuziva kwenyu kuti panguva ino ingwa yakaoma, mazuva akaoma zvino vana chiremba nana mukoti muzvipatara vati aiwa isusu mabhutsu tamboturika, aiwa tomboendawo mumastreets tichichema nhunha dzedu nenhamo dzedu dzekutambura kwatiri kuita. Handiti vazukuru kutaura kuno kune strike muzvipatara umu vari kudawo kuwedzerwawo mari dzemuhoro. Handiti ameno munozviona sevazukuru tatinozonzwa chiimba kuparirenyatwa uko wanga vachitoimba vachitoti takutochihurira mari yerent, kuhurira mari yerent ndivo vanga vachiimba handisirina. Handiti muvoisi rana chiremba meno vazukuru kuti munhu ndichiremba onekwa futi akumira parodhi nambwe mukoti onekwa akumira parodhi achiti mari yangu iri kutadza kukwana. Munozviona sevazukuru kuchema kuri kuita vanhu muzvipatara umu muhealth sector nenyaya yemari yemuhoro iri kunetsa vazukuru. Uye kukwira kuri kuitawo zvinhu kutaura chokwadi zvakwira. Fuel chingwa chaicho chakutoita $30, dola chakuti $US 30, zvinhu zvacho zvinotonetsa vazukuru. Ngataura no comment section kuti munofungei nezvestrike iriko yana chiremba nana mukoti. So from Uncle Sam, the only Zim uncle, that is when chiti much love. Go,